uyabva kuda futi uroi wakadaro unoenda kuno uroi wei mwangu ndezvebasa izvo aramba akamirapo akaatasa kumutero kwangu muti kangu ipa mashure yake ini ndakamutarira ari kufungei asi ari kumirira a perfect moment abva nditi that's why uchidyirwa mukadzi ndakabatikana nemashoko ndakatyoka hazvinobata musha asi madhamu yangu inini iri kubasa madhamu yangu iticha saka pakati ndokudza mashoko totoziva kuti mashoko ake uzvo anonza kurerekera mumba anopinda mba mevanhu nemuromo wake uyu rume anokumura hembe dzemunhu nemuromo wake pamusoro makurukota wese wakateerera vedare takumbiro mang'ari upinde mudare tinzwe nyaya yako pamusoro makurukota nese akateerera dare nyaya yangu nemukomana wangu yakatika musi wa 13 January iri Tuesday makuseni kuma9 ndaitobva kuGlendale mukomana wayo ndoshanda naye pamushikashika to transport on from concession Glendale concession nditobva kuGlendale ndakatakura mai padandamira vaenda pacross vachida kunokira motikari dzoenda kuHarare ndasvika pacross ndakasvika mukomana wayo ari papai ane motikari yake achikakavadzana nemukomana anonzi kuwana ng'ali vanomuti baba Maki akatora bhegi ramai achida ndase kunovasa motikari yake kuti vaende kuGlendale uyu aida kutora uchi customer iyoye indasvika pa ndakati mama ndikadai maenda nani nauyu kuona ng'ali bamaki asiri usho uyu ndianonzi Alego mai shika operator futi mai wavhatirirawo wavhateera mukomana iyoyo uyu ndokusara ndokuti kwandiri saka iwe ungabve kubulawa iwe kuzoita uroi kunoku iwe kuzondiroya kuno kati mwangu wakangana kuti musesaradi ndakakulota motikari yako iwe vanhu 5 uchienda kuGlendale wakandinyima kana dola kwanoza kuti vanhu vageza voga eniyo isikirire basa uyu otorawo dola yoriya iwe utsvaka chi rako ndabva ndabva ndaonera pahighwood pahighwood papa abva anosvika pane mukomana anonzi Roni Whitcan anga nemotikari yake yeblue achitraya kusofta vabereki kuti apinde motikari make varipo 3 vanga vamira pabastop ndichisvika mashure memane ndichipinda paline ini anga ndopandinokwanza kulodhera kutokross svika papa achitraya ingero vabereki kuti vatese vaapine motikari uyabva svika Glendale mukuendere handizivi wangu pressure yanga inayo zororo ndati vabereki pindai mune Aroni ini nditivere utendiwa akutosimuka vabereki vabva vanopinda motikari memwe uyabva kuda futi uroi wakadaro unoenda kuno uroi wei mwangu ndezvebasa izvo wewo mashoko akadaro kumushikashika tombotamba nawo sevarume tega hatina problem nazvo zvokushaudana kutukatuka pachedu zvisinei nezvimwe zvinhu hazvina zveproblem ndokudza mashoko kati iwe wandikaudao ndijaira robochitaura izvo ndokudza mashoko anokurwadza iwo Whitcan akatopindira panyaya yakati kuiwo nyaya iyi yelavi kuiwe wandikaseiku usina kumpa mari yake zuva rakakulodha ingewa niwo wakatomboitawo zvekulodha vanhu wakarwadzwa nei andilodherei ndambomudeidza here wewo Roni abva ati wakakanganisa mwangu achiriva mukomana wakakanganisa waifanira kungompiwo mari yake ndo tradition yedu ndakuenda kuGlendale abva asimudza motikari asi uyu achitaura mashoko ndokudza mashoko chi anokurwadza ndakati mweya wedu aenda ini ndabva ndinopinda motikari mangu ndandagara yange sina vanhu yake ngene vanhu about 4 to 5 people ungarimo pabastop apa pane 2 madzimai anga akamira saka yakabva nomira padhoo pake aramba akamirapo akaatasa kumutero kwangu motikari yangu ipa mashure yake ini ndakamutarira kuti ari kufungei asi ari kumirira a perfect moment achoka vanhu vava ndobva atasa motikari yangu abva nditi that's why uchidyirwa mukadzi ndakabatikana nemashoko ndakatyoka mashoko andudza kuti bude ndinoriita asi kuita pane vanhu panze vamwe wanzwa
obviously motikari make waturipo wakatomushura nekuti akati nonoke kumbire kuti se kunodzokera motikari akadzokera achinyara afa driver wayo vaenda indakasimudza motikari yangu ndatakutsvatsvaka wana vadanamira ndakanosangana naye kuugland iyo ndichibusa vabereki vai paamika safe iye akuloda kuti adzoke zvakandiremera kuti ndisaine nazvo ndaburuka ndandamuvinga tasha ndakachunjumara pawindo rake tamu wangu mashuka wandiudza handabatikana nawo handisi kuziva kuti maybe iwo uda kundiyambudza kana uda kundibetsera ndiudziwe munhu andika ari kuchiri mudzimai wangu akanditi usaramba kuchimisana neniwe usaramba uchinditevateerera achindisunda nedhoo achivhura dhoo saka zvakakota attention yevamwe vedu vatoshanda navo vanga varipo around kati kuonai chigayo anonzi chigayo ndikumeni yake kuonai chigayo uri kudza mundevele kuti chii mashoka uri kumudza ndakati umwe wangu ini mukomana zvaandiudza hazvinobata musha asi madhamu yangu inini iri kubasa madhamu yangu iticha vanodzisa padark blue or kujunior school ndovanoticha kati vari kubasa kwaihudu saka inini ndichavamirira vaita sei vakumuka ndichauya navo kwauri ndichakutsvaka ondiudzawo varipo ondisunungura mwoyo wangu uye kanditi zvoni madhamu ako chero kwauya navo vanoita sei ndakati mwangu wandidzikisira singaiti but anyway ngatishande timirire nguva fortunately ndafunda neclient anga iri kuhighwood ndinodarika nepachikoro chemudzimai wangu ndakadarika ndakanditora client yangu ndakudzoka ndakuenda mumvuri ndakafura nepachikoro pake ndakabva ndaona madhamu angu achibva kutakshop achibva notenga machips ndikabva ndimhanyira bvauya mumota ndakutaura navo neendevele singanzikoni wangu tata mwangu ndanetsa nemwe wangu pamushikashika asi asvika pakundiudza mashuka ekuti tisaka kuchidyira mukadzi saka iwo ukazokumukawo ndofanira kuenda kwaari ndoziva mukomana ita sei akudanana newe madhamu angu akavhunduka ndakati tunwari ndiri pabasa pane maclients indondase unoshanda asi ndakunyepera hazvina mboshandika zuva tikaenda mumvuri ndakatodzoka madhamu vakaita zvotokumbira kubasa vasati vakumuka takanotsvaka alek mako pakrosi tikachibvunza vamwe vakomana edoshanda navo mambomuonawo here asati auya fortunately abva asvika toita mwari abva ayambukira kumhiri kwemakanga indakati ndikupira kana 2-3 vakomana tiyambuke tise pinde motikari mangu tiyambuke kumhiri kweroti kuti ndakanomuconfront ndika nemudzimai wangu tonomubvunza asazowana zvimwe zvinhu zvekutaura ndamurowa kana chimwe chinhu mune muripo muchinzo takayambuka road nemudzimai wangu around mapasi 3 madzimai angu anzi Pumuzile ndiweni tayambuka kuya takasvika mako ari motikari make semunhu aiziva zvangaita ndakabva ndasvika baba vanogona sei kusimudza motikari utoere sei uende saka angakavhura dhoo rake ndasvika ndati sei dzimaki yake murume unobuda sei kubuda kunze timbotaura madhamu asvika pasaiti ati mudzimai wangu ndaya naye uyu mudzimai wangu chindibetserawo mwangu undiudze kuti akuita sei akudanana nani madhamu vakati unondizivira kuti baba imi ndiudzeka munhu anodana naye mondidzira murume wangu izvozvo kuti ndiurayiwe uda kundiputsira imba yangu 10 years ndiri imba mangu tine vana 2 kamusikana kane 8 years nekamusikana kane 1 months mudzimai wangu bva ndigare naye kusvika nhasi tinganetsana kuti baba maenda kubhawa madzoka usiku madai zvemumba hatisati takambonetsana zvegumbo mumba gumbo kunze for 10 years ndoudzwa nababa wa chinhu chakava chinyuwa ndakachakandivhundutsa asi ndakatraya kuzvishingisa madhamu vachimubvunza murume uyu akati hayiwe ungateerere murume wako andibasa zvine basa rezvi zvinaa nebasa rese izvi anopenga ichichi mudzimai akati ndiudzewo akazvini haichamariwe ndezvako zvichi mudzimai wangu akati dakunokusungisa dakunofaila doketi ndokusungisa defamation of character uyu akati zvoni ita zvaunoda andidanani newewe ndiripo kundidzikisa futi ndakaita hasha kuzokuti ndikande chibhakira pandakati mutemo ndasei unodzoka mako mangu ndosunga kuti wakatora mutemo wasa mako mako ndakati ndakuda kukutorera matano Alec iwe chigayo akati kwandiri enda kwaunoda ndakati maybe ndinaweza kuti ndakabva kubulawa takakuno ku 2020 hasanasi kusimba simba munomu kuti ndikosa kuva nani anyway handi mudzimai wangu kwakabva kwanaya mvura heavy storm jero remusi wa 13 mudzimai aida kuenda kupolisi nofire advocate tataenda kumba kuchinaya ndakamusufuta mudzimai ndati mudzimai mwoyo wangu waifunga umwe wangu ndisvipa road asi uyu munhu akajaira unhu ihwohwo
akatomboudza mukomana anonzi Take More Jaona kuti that's why uchidyirwa mukadzi same statement akantora futi mudzimai wake asi haana kuzoendesa matanho ya mberi 14 akasvika makuseni madhama vakaenda kubasa vakasangana nemabhosi zavo vakaudzawo nyaya iyoyo vachaisawo murodhi mavo vachisangana nemafriends avo vakaudza vakati awe munhukadzi zvinonetsa kuti nyaya iyi ungoziyena nayo yakadaro unogara simba makoko murume wako makanetsana akataka nyaya iyoyo akamuka usiku akakudani bani hauzozva zvari kufunga zvaizvezvi madhama akanetsa musi wa 14 ini ndichipa mukana mumwe wangu kuti maybe achasumuka uye kuti sori shamwari ndakakukanganisira haiya iwo waso boastful murume wake uri spiteful zvisingaiti unoparadzanisa dzimba dzevanhu murume wake unodhura zvinobuda murume wake zvinodhura kumanei 14 iyoyo achinopera musi wa 15 makuseni madhamu vakamuka vakandigara vakati tosiyana nenyaya iyi mangwana uchandinetsa mba muno ndati mudzimai wangu inini ndiri munhurume pane kanguva kaunopa kaperiod kunimwe wako but zvaramba ndakaenda pakrosi ndikanotsvaka nhamba dzemupurisa wamambo avo vaamirisana ndatsvaka pakrosi vanga varipo vakazvinzwa vamufonera iyo shamwariyo lavha akufambira chi nyeye dei wanga uri munhu wamhanya baari fasta ondasi undaura naye zvopera haana kuuya kusvika ndafambira nyaya iyoyo kusvika nhasi ndakanoisa simoni kanopiwa handina kukwanisa kunge ndichizosataura naye amwe mazwi kubva zuva iroro kusvikira nhasi nekuti ndaitya kuti anogona kuzozvishandisa against inini saka nhasi tauya pano pamberi pedare pamberi pamambo kuti achindiudza kuti ndiani ari kudanana nemudzimai wangu semashoko akandiudza kana pasina akati hapana totangirawo ipapo tiri padare nekuti dai ndakakwanisa kutaura naye takawirirana pasina vanhu vakuru kana dare pakati dai tisina kusvika kuno asi kuuya kuno kutoratidza kuti takatadza kuwirirana takatadza kucommunicata akanditi enda kwaunoda saka ndauya kuno kuzobetserwa nedare ndatenda right manzwa nhauya mapomerwa akanomumangari muri kubvuma here mhosva yamuri kupomerwa kwete sei muri kuiramba inde mudare pamusoro imambo nemakurukota ese amambo nevese vakateerera nevese vakateerera nevese vakateerera nyaya yangu yakamira so takati musi wa10 ndakabva kwandaibva ndobva ndasvika takautakura vanhu tichienda unosvika panyaya ari kupomera but ndo pakatangira nyaya uri musi wa10 ndakalodha mota pacho ndo paari kutaura takanyimwa dhora pakatangira ndo pakatangira nyaya saka handigoni kupa sei ndabva kwandakabva ndakasvika pakushanda kwedu isusu mashandiro atinoita inini mari yangu yanga isiri kuenderana nekumberi kwandai ndikavaudza akamhanya nemukomana anonzi Chonzi vakauya ndikati man inini mota yangu asida kuti muite sei muichope yanga itori mota yanga itori nevanhu kutare ndikati handisida kuti muitope mari yangu iri kuenderana nekwandiri kuenda saka zvokuti ndizonetsana nemi ini handidi musi wa10 Sunday ini handiuye kuzoita zvekusvikashika ndaenderi kuchechi Monday makuseni noti chipiri chaari kutaura Monday makuseni titori paVichu Trade akadhiraivha akauya zvokuti customer yaienda kuHarare ini handa kuzoona ndakazoona iye apa adhobhozi ndaitoitawo zvokuisawo masaga vanhu vangu ndawana ipapo ichitolodha mota yangu ndobva asvika paitwa nemukomana wataura iye ikona ngari angaripo ndiye wandaitokikirisana naye zvakaida kutora mai vacho achida kuenda kupi mai vaye akazovatora uyo akangosvikawo ipapo akati mama dai muri vamwe usiyanai naye endai munokwira mota iyi iri uku iye anga neyake yaigona kukwanisa kutorwisira kuti aitakurewo amai vavo aite sei aende nawo pakushanda kwataita vakatakurwa vakaenda ndikatomuti manje aunyari kuroya
imayo kumashoko andakamaataura zveshuwa. Tikabva ipapo ndikadhiraivha mota yangu ndikaenda paHighwood. Ndikasvika paHighwood pane vanhu vanga varipo 3. Vanhu ava vaienda kuGlendale. Akarwisira mota yaiva papo futi yaRwen. Akachiwa kutakura vanhu pano. Akashaudha mashoko akatanga kushaudha. Akatuka unganime mari iwewe uchitachi tichingoita chiwendi kana usina mota unenge uchingoita chiwendi. Ndinarisirawo mota chokanimira mari. Akanopinda mota make. Akazvarira mahwindo imomo akagara. Ini ndikapinda mota mangu ndikasumuka ndikaenda kuGlendale. NdakuGlendale akauya futi akandaapproach akati mashoko awasiye wataura ndamanzwa. Ndikati mashoko ekuti chii? Ndanzwa sei vati ndikudyirwa mukadzi. Ndikati ndachiri kudyirwa mukadzi. Nguvai akabva abva panjiri ndobva vakomana mahwende kana vangotanga kuita sekuti pakutanga kutaurwa kuti yaya vanoungana. Akabva atanga kutsanangurira vanhu nyaya yake. Tikabva ipapo tikaswera achishanda. Iye achiita zvaaita, achiita zvandaita, iye achiita zvaaita, achiita zvandaita. Ndakuenda pacross funga dzadziri kumaraundi ma3. Ndasvika pacross akasvika kandi ndakati chisvika iye aitocrossawo ndobva atotena ndobva adzoka. Ndobva vakomana vakauya navo vakauya ngani mumota make mamuna Chichi nemumwe anenge kona ngale wacho here anichaziva anicharangarira hangu. Ndobva vasvika uyo akasvika motikari yangu yanga chitori mudrive. Ndakatsika mabreak ipapo pakuda kutomboenda kuGlendale musi wokumima dhora akarembera pamota akabata steering. Iwoyo musi wacho wokuti ndasvika pacross akasvika motikari yangu iri mudrive akada kudzura makey kana motikari iri mudrive haabvume kubva. Ndikamira ndise mota yangu mupaki. Kana vanhu vandaitoda kupa machenja unasanda ndatopedza kuburutsa vanhu. Akaita zvezvezvo kuda kundibvunyaidza. Kupedzisira inini kana kuti madhamu wake kuti ndinyatsotaura nawo handakwana nguva yekuapindura. Because munhu aishandisa aida kutaura iye kuti nditeerere iye. Ndisingakwanisi kutsanangura zvandinenge ndida kuti nditese nditsanangura. Ndomafambiro akaita nyaya. Vanhu vanga varipo vanhu vanga abva nawo kurosi nevamwe 2 madzimai andivazive zvamwe vakamira panze vakatokanwa kuti handivaziva basi ndiwe mweyo vanga varipo. Haana kutaura ari mumotikari akataura akamira panze akakwira padhoo pake dhoo rakashama akadarikira motikari akaizembera akati that's why uchidyirwa mukadzi. Hapana pandichauya kuno ndinoda zvisemo ndotsvaka mari yekuya kuno kudaro kuzonyepera murume uyu kuti iye musimataura akuita tenda tampachitaura akakuti ndimurova akataura kuti ndiri muroyi. Nguva yemashoko ndakamataura zvishuwa kuti haunyari kuroya. Nguva yemashoko ndakamataura. kana wabvuma kuti ungati ndikuroya handiti kana yamazwa kuti ndidirwa mukati Iwayo ndino madam. atangira pakuti ndikuroya ndikuroya iwewe wakarembera pamota yangu saka uchidywa mukati Ayo. wanga wabvuma. Alright, vapedza. Vaitai. Ngatichipinda munyaya tibvunzane. Varume vaviri ava munoshanda mese pamushikashika. Mese mune motikari munotyaira. Tese tine motikari. Munozvilodhera
uyanolodha vake vachilodha ipapo anga ari makuseni tinowanzolodhwa nemawindi nemawindi. but anga ari makuseni Okay. panenge vachirikumba Okay. Now wambotaurawo uchiti izvo itsika yedu iculture yedu yemawindi nevemushikashika kuti panoita imwe nguva tinombopotedzana asi tichizozvirasa uko unobvira nazvo kai ende nesuwo vapublic tinoziva mumwe musi tinototyoka mutsipa nekutarisa kuti vakomana vakuda kurwa asi vachizivana zvavo kuti tinodi toita saizvozvo saka toti isusu ichokwadi kupopotedzana vakaita sei vakapopotedzana ko maipopotedzana nechii chaicho nyaya iyi ari kuti ndedholara aiwa iwewe uri kuti ndei mambo inini kuona kwangu yanga iri nyaya yedhora racho randakamunyima rinogona rakamurwadza kusvika handizozivi hangu wakamunyima dhola rakanga ashandira anga alodha motikari kao akalodha moti kwaurika arishanda wamunyima chi dhola kana muri pabasa remushikashika dollar means $100 kana kudarika because kuenda wakasa dhola kumba uchibva kumushikashika uri mambo ari saka hariite kuti unyime munhu chi kunya kana sei ndiri kudaro unoona vakomana vaye vanenge valodha motikari akanga asina kubhadhara anotandanza nemotikari kudai ari padho akarembera achida kuti apihwe chi ndo zvoratidza ukoshi hwedhola izvozvo izvo asi murume uyu akanyimwa chi dhola wakanzwa sei pawakanyimwa dhola nasarudza sei arwadziwa titi akarwadziwa nekushayiswa dhola nemumwe wake waanoshanda naye uye mumwe wacho anoziva kukosha kwedhola saka ndo pakabva dambudziko renyu now chii chakazoitika iwewe waona kumupa dhola next day chii chakaitika next day mambo ndo nosvika ini ndakaenda pacross tichinolodha mota vanhu vanga vaburutswa nebhazi chilodha vanhu vanga vaburutswa nebhazi uyu akadhiraivha because panotone zvaka 50 meters akadhiraivha akauya ikoko akatoti kumukomana muwohwe ndiwo vanolodhirawo pacross tinoti vanolodhirawo pacross vanolodhirawo pacross vanolodhirawo vachingozvifambira vanokolodha vachiita sei akadhiraivha akauya ipapo akasvika akati ime mamai musapinde mota iyi customer iyi musapinde mumota iyi pindai mumota iyi pindai mumota idzo dziri uko dzadziritori dzimwewo dziri uko ende munopinda idzo dziri uko idzo muende kupi muende endai nakunangalewo ndapabata handirika sei wakanzwa sei panguva yacho hazvija kuuya kubatikana stori because ndaiziva kuti ada kurevhenja chi kesi point ndo pana chida ipapo behavior yemukomana uyu aida kutsiva chi dhola kuti iwe wakambotishayisa chi dhola rei saka nhasi waomera saka akamhanya manje kuda kunotsiva manje dhola rake kuti mimi musapinde mumotikari enda kune iyoyo ende haana kuti pinda mune yangu akati endai kupi neyo kunoyo ndivavaenda saka that means kusaurirana kwenyu kuri kuramba kuita sei kuchikura kuchiexpanda iwe wakushamisa kuti but sure munhu wandioshanda naye akundibvisira macustoma ndandatoita mari apa saka zvava kuti iweyo maemotions ako akatanga kukwirawo zvakare kana kuti grudge rako kusaurira rakatanga kuita sei kuendera mberi right now mabva ipapo vanhu vadhivhetwa vaenda kune vamwe vanhu what was the next stage ndo patakaenda pahiwood ini ndindatava kuenda kwahiwood apo pabhiri pahiwood takasvika pana roni witka pane vadzimai 3 vaitonyengera kuti wapindechi motikari macho uyu ndokusvika futi pasiti nesame time achiti handikuendiwo ini ndakatoti madzimai murume abvira gara achikunyengera pindewo motikari make ndikwanise kulodhawo mota asapinde mota ipi
iye uyo ada kutirwisa indagara ya amagara ativavona mafambiro tanyaya Avopinda mira uyatera futi uyu Eh. nekuti kuambonzvekeserwa makazo saka akuya kunotsiva manje kuti ota kusonana kudai kuti paanomira achida kukwidza chete ndakutodi aha fine roni ndo pakati kuchikonai chigayo chii konai lafu takati uyu musi wa 10 risati akandichenedzera maharo saka vanhu vari apa ndingatovapfugamira kuti vapinde motikari mako iwo uende kule ndiwo indosara nditsvaka vamwe vanhu ndomaudziro andakamuita roni akamutsura uyu kuti iwe wakaita windi nguva refu iwe tichikupa motikari dzedu lavhu akatomboita mota yake uye akatara masvika kuti hanabva nembomhanyira mota yake but aitoimhanyira ndichitomupa kuti mari chicho usingazivi patradition yedu chicho usingazivi ini ndoita zvematraksini izvi zvemushikashika ndozvita December, January, February, March toti rainy season because ndoshanda mamainzi zvikromo nezvigodi aluvhiyawo saka matraks atoshandisa matipa yayo nguva ino yashandi saka since paipa ndikatombovhara basa kunomboya kumba kuti ugare kumba zvita sei hazviiti semunhu ane idea mushikashika ndosvika ndotsvaka motika ndotoiwana takushanda saka murume uyu zvakambowa zvakaramba chanake horo iyoyi alright fine okay right iwe sei wakati iwe uri muroi ndimwe stage yataida kuti da kuti munyazobata panapa sei wakati uri muroi aiwa patime epakrosi zvakanga zvakakunda ndakangobhoekana hakuna maitiro angaita kuti dai kwakuri kunzi iye ari kurwira kumota yake kuda kutora ndaiti munhu akutsvaga mari sematsvagira ndikuita saka zvawaita akangouya zvake kungoti angondibhowa ari kutiwo iwe uri kuti zvawaita zvakafanana nemuroi ehe ndakafananidza nemunhu zvokundibvisira makasiro zvakafanana nemunhu zvauta uri mutakati right uyu akazvinzwisa kuti language yepachi yepamushikashika azvitaura munhu hai zvouroi zvakaziva kuti ndo language dzedu dzepachi dzeparoti right next matemperature ari kuita sei ari kukwira next day ndiva pazoya manje nyaya yekutukana zvakazogumburawo akanga apedzisirwa kuitirwa zvakaipa ndiani ndeuyu saka next day panapa pane shoko rekuti ndichakuudza mashoko chaiwo akadi akadzama andibona ari kunyatsokutsvaga chaicha kuti damuudza mashoko akaita sei anyatsokurwadza rekuti muroi harina kunyatsokwana asi damutsvagira rakaita sei rakanyatsokwana mabona panyari pana saka zvinoreva kuti aida kunyatsotsvaga kumutemo toti zvaakaita zvanga zveintentional akanyatsozvifunga akazozvipidza mabasa akanoenda akanorara akanogara ameno akaita mazuva mangani akanofunga izwi chairi kunyatsoti rokutaura kuchishona tinoti magara moyo handiti ndobva azouya wamwe musi uyu mukomana waari kuti ndiye Lovejoy ari kuti wewe wakazomira pamusoro penhiki pako padho wakanyatsoburikira kwazvo ari kunyatsodescribe kunyatsotsanangura maitiro wakaita kuti wakanyatsokumira ukabunhingira kwazvo wakanda shoko rako rokuti saka uchidyirwa iwewe Lovejoy andimbokuona nyanyeri pana pari kubva sentence kuti saka zvoti ine zvimwe zvinhu zviri kumashure zvakanga zvaitika zvazviri zvii because zviri kuitika ye saka zvati kune zvimwe zvinhu zvazoya zvipeizo rekuti chii saka chachiti chii akati that's why uchidyirwa mukadzi todzokera pamashure pamugurei papa Roni pakasimuka akuenda akati nyange upopote sei nyange uite sei iwe chigayo achireva Alec Mako zvawakaita lavhu zvakaipa atizvisapoti unofanira kumupa mari yake achisimudza motera achienda
pakaitika kalupo pakaitika kasuspense semunhu akajaira kuti ama-arguments achiwina it's not always about money maybe iye kwaari ifame kati ndo paanonzwa kuti iye murume anofanira kuwina kaargument saka kasuspense kakaitika kuti uyu asimudza motikari iye asati anatsa kufila kuti awina gemu rake ini ndabva ndatiza panzvimbo ndapinda motikari mangu kuavoida chi noise yapose ndakatoziva kuti paground panapa hapasina witness ende uyu haakasike kutanga ndambodaro kuti zvini haasike kutanga taura mashoko akadaro munhu anotomboudza vamwe vanhu saka pakati ndokudza mashoko totoziva kuti mashoko ake uzvu anonza kurerekera mumba anopinda mba mevanhu nemuromo wake uyu rume anokumura hembe dzemunhu nemuromo wake ende murume akasimba chachayandika akasimba unogona kutova wiki panguva iyoyo zvekuti unogona kutourwa ende vakomana ivava havanonoke kuenda kupolisi pakazopinda izvo rekuti saka panga uri kuti pane zvazvaitika pane mumwe pakati pavaida kugadzirisa ukama saka uyu ari kusarana kuti nemhaka yekuti uyu haadi kurigwa nyore Alec uyu haadi kurigwa nyore anoda kuramba akangodzihwina nyaya dzake akangoswa kuti haasati apedza ndibva azokanda chibhombo ndokurati bhitiri ndibva ramutyora mapfupa uku akabva atyoka kaenda kugara motikari akafunga now hapana chinhu chinorema kunzwa kuti shoko rakadaro kuti uri kupindirwa mumba nevamwe varume a lot of questions dzinouya kuti sokoti saka vana vandi kucheketa ndivangoira ndopati takamhanya nyaya yekuti maybe uyu Alec anoziva mafambiro ari kuti mudzimai wangu ini handisi kuziva saka vana vandi kucheketa ndevangu here kana kuti kwete ini ndinozvitutuma zani ndiri kufamba nemudzimai wangu but vanhu vazhinji vachiziva kuti ari kufamba nemukadzi rombe uyu anopindwa naningi saka izvo zvinotyora munhu chi ende zvine potential yekuputsa family marriage inoningira yakadaro. Now iwewe uri kuti handina kuzvitaura sei uri kudaro mambo uyu lavhu pari kuti paiva nevakadzi vanga vari 2 vanga vasara panze parengi pauyu pahighwood pamba pasara munhu aivepo vaiva mai vaitotengesa parengi ende chero dai ndakashedzera vaifanira kuzvinzwa nhasi unotakamira panapa vaifanira kunga vari witness. Miranzwa now ningi uyu haana kutaura nezvekuti madzimai vakanzwa angotaura kuti mai mune madzimai maviri atirika haana kuvadaidza semawitnesses angoti mai motikari mane macustomers mangani maviri ende ndakubvunza mubvunzo kuti sei handisi kubvunza mubvunzo kuti mawitnesses ndaanani ndiri kuti sei uri kuti hauna kutaura mashoko iwayo. Mambo kwese pari kutaura kunzi akazodedzera ini handira kumubvira ndamira padhoo remotikari pari kutaura kunzi akakamira padhoo remotikari ukadedzera iye wacho anga mumota make akazvivharira uyu mumotikari make ini ndikapinda mumota mangu saka ndaifanira kusara ndichitaura ndaisara ndodedzera kumunhu akazvivharira mumotikari make. Saka naye murume ndinobvunza kuti saka kuona kuti pashoko iyo kuti uyu wakabva muti muroi kwazotasa shoko rokutiwo aiwa wakadyirwa mudzimai wako saka rakunatsokoshesa ndiro kuti wakadyirwa mudzimai wako ndorokosera uroi aurokoshesa aiwa handikuti handisi kuikoshesa reuroi handisi kuriramba nokuti matauriro andakariita makutagara tinongotukana iye wacho achitobva ipapo akatosiya atotuka kana uchigara totukana ndobva ndatongomuti amanje aunyari kuita uroi kwairiro kuti yokudyirwa mudzimai tadza nekubuda kana uchigara uchingotukana aiwa iroro harina kubuda ndo shoko risina kubuda. Alright, zvakanaka kuona kwandiri kuita ndekuti
tingadzengerere zvedu asi kwandiri kuita ndikokuona kuti pane kukura kuri kuita nyaya ichibva pasi ichiita pamusoro. Chekutanga taona kuti vanhu havanotukana ende vanogona kungotaura chero chavanenge adi zviripo mutsika yavo mutradisheni yavo, asi pane pamwe kutukana kunozosvika pakugumburisa handirika now nemhaka iyoyo uyu murume uyu Lovejoy ari kunyatsotsanangura kutsetsenura nyaya yake kuona kwandiri kuita kuti yakabva apa yakadai ari kubva anyatsotsanangurawo futi nemamiriro akaita achidaidzira nyaya yekuti saka uchidyirwa ende anyatsotsanangura intention yake umukomanawo zvakanaka kuti ane tingati uyo kuti andirigwe manga kana tetotanga bope ndatotanga ndofana nguva ndini the winner, vanomuziva nekuti vagara naye. Saka kuzotongwa kwakaitwa nemumwe uya aenda uyo haanda kufila kuti gemu rakomplitika rofana kuenda ndofana kutomugara chete. Endi zvakare uya ambotaura Lovejoy akataura kuti hakasi kekutanga kekutaura shoko iroro akamboritaura munhu futi munhu. Saka culture habit iri murume hatigone kurasa maargument iri kuita uyu ndiri kuona sezvechokwadi. Saka iwewe watadza kupruva kuti hauna kutaura kudaro kuti amai avo vari kudyiwa nevamwe varume. Uri kudare inini handina kugutsikana nemaarguments ako. Saka une mhosva yako ndeye kutaura mazwi akanaka anoputsa imba yemunhu. Marriages mazuva ano they are very sensitive. Kutaura kwakadaro kunoputsa marriage, and marriage ikaputsika vana vari mukati memba ndo vanosuffer, they are the victims. Havachina kuchengeteka kwakanaka. Na uyu zvinomutorera nguva kuti aite reconcile pfungwa dzake kuti zvochokwa kuti achinyatsobhirivha adzimai vake kuti ndadzimai vangu chaivo ane my lot of questions. Saka that is total distraction iripo iyoyo. Saka ndoda kuti ubhadhare mombe. Handifariri vanhu vanoputsa vachipinda mudzimba dzevanhu vachiputsa dzimba nemashoko chaiwo handidi. Hatizvide munzvimbo medu muno, toda kugara murunyararo nemurugare. Right. Pane imwe mhosva yawinayo defamation of character criminal. Wanzwa? Iri both cultural necriminal. Ndiri kupa mukana murume uyu nemudzimai wake kuti vanokwira kwamejasi kucourt kuti isusu takaderedzwa, takamhurwa, takanongedzwa vanhu vari kudya ngaaprove murume. And then without that vanoita macharges avo avanoita. Defamation of character akanga awina is not less than 10,000. Zvinenge zvaakudeterminwa neMajesty's Court. Anozwa? Uye zvikudeterminwa kuti ava vanoda here kuti vaenderere mberi nekumhura chimiro chemunhu. Kana vakada kuenda zviri kwavari, kana vakasada kuenda zviri kwavari. Kana vaenda unenge uchichajwa nedefamation of character. Andiwazwa? Now, asi yedu yekudare kuno mombe by the court date unofa kubhadhara mombe. Kana usina zvemombe inotsika chaiyo unongouya $450 yedare. Ndio mutengo wachitsika iyo ipere. Tatenda. Uyu abhadhara mari kawo $45.
Right. Dada. Let's go date. Mawindi yakaswapa unonyara munonkuru. Itonyaya mabasi tu.